Magero. Kune nzungu. Oh, kune nzungu vana kweru vanoenda. Kwazi namba. Magadi kumbe. Ai watiripo. Mamuka sei kombe. Mamuka sei. Yamuka. Sasa taka promisai nezuro. Ichiti Sabhuku Davira anga asipo. Vakazouya nezuro. Saka ndivo vakatendera kuti vasikana vaya vauye kuno. Zvichibva pamusangano watakanga taita musi wa29 October. Tichitarisa kubudirira kwematunhu nokuona magariro evanhu. Ndoto akaisakisa kuti vaya vazouya. Saka zvose izvozvo tinogamuchira. Saka vauya kuti vazoona basa rakaitwa. Zvanga tingoona pazvivhitivhiti. Hai, zvokuona papikicha hazvinakidza. Zvinonakidza ndezvizvi baba, basa rakaitwa navana venyu, vamakatuma, nenyasha dzenyu, nenyika yenu, ini ndinotenda. Murambe makadero baba, murambe makadereni, musaora, musaitira ini ndoga baba. Nerera dzenu, chengetai chirikadzi dzenu. Aiwa baba, handingazivi kuti mungaunganidza vakuru venyu. Mutibate zvakanaka chembere dzenu, takwegura mazana akuchina. Aiwa zinoda kutenda zvikuru. Basa rakabatiwa. Basa rireri. Saka ndo imba yacho iyi yakapisiwa, yanga yakakura chaizvo. Saka zvinhu zvose zvakaperera ina. Tora zvimwe zvazviriko kuti hapana chakasara. Wakaita basa ranogona asi makanyadzisa. Hapana zvakaita. Chikuru ndechekuti zvinhu zvose zvinoitwa naMwari. Ndizvo munofanira kuziva izvozvo. Kuti pamwe muda Mwari wakada kuti izvo muve nemwe imba cho.